Ndinokutendai. Mandiimbira zvakanaka chaizvo. Ndanyatsonzwa kunge zuva riye radzoka zvakare. 72 dzinosvikika nenyasha. Regai nditange nekucherechedza uvepo hwamai host wedu nemamwe mafundisi ese ari pano nematungamiri. Regai ndigocherechedza zvakare uvepo hwapersonal manager wangu Linda. Gaya kusumudzire ruoko asumuke. Asi muchita icho chino regai ndicherechedze zvakare uvepo hwemuroora wangu Maitsikirai. Sumuka tuone. Ndamai vangu, muroora wangu, nokuti ini ndinozvarwa ndiri Rebecca Tsikirai. Wanai zvenyu chigaro. Mufaro wangu kunge ndiri pano, asi ini ndinoda kuita zvinobata magetsi. Pandakapiwa theme ndakanyatsotarisa pakanzi steadfast. Izwi iroro ndo rakabva radzama kuti kana tati steadfast zvinoreva kuti haubve ipapo, unobata serwavi, hauzungunuke, haucheuke. Tiri kutaura pamusoro pekuvaka mudzimai kuti asabve paari. Asi madzimai haana rekodhi yakanaka vaya. Neniwo ndiri mudzimai, hatina rekodhi yakanaka guys. Munombozviziva here kuti vakadzi havana rekodhi yakanaka? Ndosaka muchiona dzimwe nguva hatiremekedzwe. Traffic ikabva pano ikasvika uku, vanhu vakakuovateka nehasha kuti wow. Unozonzwa taunzi haiwa mudzimai nai. Kuratidza kuti madzimai ndiwo asinganyatsoita zvinodini, zvinofamba. Tikaenda kutsumo, ndaimbotaura nevamwe vasikana, tikaenda kutsumo dzese dzakaipa dzinotaura madzimai. Munombozviona zhinji dzakashata dzinotaura madzimai, asi dzevarume dzakanaka. Munonzwa kuti kutsvakwe ndebvu varume vanoita sei? Vanodzimurana kuratidza kuti vanhu vamwe chete. Toenda pavakadzi, mhandu yemukadzi chii? Ndosaka ndiri kuti hatina rekodhi yakanaka ka. Hanzi mhandu yemukadzi. Mati mambozviona here kuti vaye vanodaro foni ikarasika ikadayirwa nemudzimai, mumwe mudzimai anobva ataura kuti ipai muridzi wefoni. Iwe ndounotozovaudza kuti aiwa ndofunga marasika. Munhu wamuri kutsvaga ndifunga kuti anogara pano. Asi vanenge chaja, ipai muridzi wefoni, ndoda kutaura naJohn. Handiti? Toenda mukuroorwa, hatina kurasika nyaya yedu tiri kuiziva. Ndoda kungokupai background, handiti ka? Toenda mukuroorwa, vana baba vanobva vati, mukwasha, taona pfuma yamauya nayo. Danga tinozogadzirisa mukwasha. Izvi zvangu zvemajasi munozogadzirisa mukwasha. Zvamai ibvai mabisa. Ibvai mapedza zvamai. Vanokutyisa? Iwewe neni tiri kutyisa? Sei tiri kutyisa? Ibvai mapedza zvinhu zvavavo. Toenda pane imwe zvakare tsumo. Hanzi kugocha kunoda kwaamai. Kwemwana kunoita sei? Hakusi kudzvinyirira heroko. Handiri mukuzoona? Apa tiri kubuda semaoppressors. Kuti kana uri iwo uri kuita zvakaipa it's okay. Nokuti murani kana kwakwe mwana kwakudzima moto. Saka inini nhasi ndinoda kuti pakupera kwechirongwa chino, zvese zvinotaurwa zvisina kunaka pamusoro pedu, tinenge tazvigadzirisa. Tinoita sei kuti tinge tiri munhu akanaka? Ndingakupei maexamples atingatoswerera tiri panapa. Ndikataura ine example, tinosvika mukoma nemunin'ina vachigarisana zvakanaka. Kungoti kwede imimi, muri kumbozviona kuti bamudiki vane 2 weeks vasati vatenga. Havana kutenga kana mukakaka, havana kutenga kana chika. Kuongorora nai. Tikashanya, vana baba vanouya vachifara kunzi tagashirwa zvakanaka, vatitambira vakadii. Imi ndoti amuone munonetse. Hamusi kuona kuti kana sadza riranetsa kuuya. Sadza riranetsa kuuya. Ima hamutoziva kuti munhu anga asitorina kana muriwo. Atoitawo gatsvaga asi ndozvamaona chete.
kuti zvanetsa kuuya. Kana tiri kutaura nemukadzi, tinoda kutaura pamusara pemukadzi akakwana. Mukadzi wokuti kana mukataura kuchechi zvinonzi ndivo. Mukanotaura kumusha kwaanoroorwa zvinonzi ndivo. Mukanotaura kwaanotamba nevanhu zvinonzi ndivo. Asi vazhinji vedu vanotoshamuka kunzi hanzi vakabvisa tithing kuchechi, kunzi vakabatsira nherera, unzi yowe. Anditika sei zvichifamba kudaro? Ndinofunga kuti madzimai tine kamwe yake competition kekuti inini ndini ndiri better than the next person. Saka handigutsikane nekunaka kwoumwe, handigone kugamuchira umwe wangu kuti akanaka kufanana inini. Ndizvo zvauchirema maoko. Hanzi tine mweya wemakwikwi. Ko makwikwi zvaakanaka? Ndiani mumwe angataure makwikwi zvaakanaka? Nekuti ndikarega kukwikwidzawo dzimwe nguva ndinosarira mumashure. Asi pastor vazvijekesa kuti kakukwikidza kwedu kazhinji hakana rujeko. Makudzirwo atakaitwa tichingoona ivo vana mai vedu vachiti kana vana mbuya vedu vauya vanenge vachingoita kakusangobata zvakanaka vachiti vanoroya vakazodii. Saka iwe watoindawo ikoko wakutaka kunotsvagwawo vanoroya zvawakaonawo mai vako vachiita. Saka ndofunga kuti humwe hunhu hwedu makudzirwo atakaitwa takatozvionawo vana mai vachiita. Vauchirema maoko. Manzwa makudziro atiri kuitwa, muri kutsvaga varoyi. Asi isusu mudzidziso tinoti munhu anoyera vanhu nemararamiro ake. Mati mamboona kuti mbavha inotya kubirwa sei? Nekuti haitrust mumwe munhu. Pfambi inotya dzimwe pfambi. Zvino zvamakuenda, zvino zvamakuenda. Musinoti aita chirongwa chekuti ana mai regedzai ana baba vaende kwavari kuenda. Haikona nekuti vari kuchengera nokupa vana. Unoona baba wachifamba nekamwana kane mapampazi kudai kari mumotikari karingochema. Amai vari kufunga kuti baba kana vaine kamwana aka havaende kwaVenenzia vanoenda. Saka muri kupinza vana mungozi. Handitika? Regai timbonzwa mudare mumwe. Makwikwi akanaka uchitora mune zvakanaka. But nekuda kwemapundu ane vakadzi vazhinji asiri kuadreswa nedzimweni dzenguva dzekuti anokunzwa chaiye, pamwe waunaye mudhuze wacho chaiye ndiye anenge achikonzeresa bundu iroro. Mukukura kwawo ari kuzoita godo rodyara ruvengo robluetoothwa kuvana. Mashoko akanaka. Hanzi hazvisi kuadreswa. Kondo zvamagadzirirwa kana napasta izvi nana mai mufundisi nechitaka kuti tizvigadzirise, nekuti it starts with you. Saka nhasi ngatiagadzirisei. Ndizvozvo? Amen. Waka amen Kenya akanga pei vanhu simba kuti amen. Asi private here. Isecret here nanzi amen. Amen. Kavoisi kacho kakangodaro zvako. Kazosumuka wana. Indinoona nyaya yekusagutsikana chiri chimwe chinhu futi chinocontributa pane izvozvo, kuti umwe munhu, madzimai kazhinji hatigutsikane kuti chandinogona inini umwe wangu anochigonawo, but ndongoona kunge inini ndinogona zvese. Zvekuti ndinenge ndichiti kana ndikaenda kwamai nhingi zvavari kugona handitozvioni kuti vari kuzvigona, ndiye chingofunga kuti ini standard yangu ndoiri pamusoro chete. Saka zvinozondinetsa kuti ndiacceptewo zvinoitwa nemumwe munhu zvaari kutogona achitete achishingirira, because ndiye chingozviona kunge inini chete ndinogona zvese. Saka handozoramba ndichingotarisira zvikuitwa nevamwe pasi, handizozvigamuchira ndichingozvitarisa ndichizvishora ndichizvitarisira pasi. Ndizvozvo mashoko amakukuta ari kutaurwa naini. Asi ini zvinozondityisa manje ndezvekuti kana tiri maKristu tinofungirei kuti ndisi tinogona zvese? Tinofungirei izvozvo nekuti hatinzwe zvinotaurwa zvimwe mubhaibhuru. Handiti munoziva Jesu vakanga vaine vanhu 12. Jesu vakauya vari Mwari, zvese vaigona kuita vega, asi vakaziva kuti ngati ndinoda kukudzidzisai kuti mabasa tinogona takasiyana
aichengeta mari, mumwe aiita zvino, mumwe aiita zvino, vaita basa akasiyana-siyana. Handiti imi munofunga kuti Mwari angadai asingagonega kana kutoya kumba kwenyu zotsvaira here? But vakakusiyai muchitsvaira. Kana ivo baba vari kutipa vana, kana ivo amai vari kutipa vana ivava, Mwari vaingogona ngokudonhedzerai mwana wenyu padho. Asi Mwari vakaziva kuti mabasa kubatsirana. Ngatifarirei vamwe kana vachiita zvimwe. Zvandisingagone handigone, ndinoda kubatsirwa. Asi kuti ndichitsamwa kuti ndazvitadzirei, yahondo here. Ini ndinoona kuti vanhukadzi tine mweya wokupretenda. Unogona kugara naye makore nemakore asingaburitse zviri maari chaizvo chaizvo. Kana ane zviri kumunetsa anonoudza the next person. Inini ndamukanganisira, handibudisire pachena. Zvinozotora kuti pandinozozvinzwa inini pacho. Ndaona muda kumbouchira. Inini pandinozozvinzwa ne the next person, handizokwanisa kuadresa chinhu ichocho. Ndakuzoenda nemwe nzira yekuti kana iye anorwadziwa. Saka madzimai I think nyaya yekupretenda nenyaya yekunyepa ngatibudei pachena. Kana munhu akutadzira, kana munhu akurwadzisa, buda pachena. Mashoko makukutu. Hanzi kakunyepa kai ndo kanobva mune dzimwe tsumo dzedu kadzatinoti tsumo dzinounzwa nevanhu, tsumo dzinogadziridzwa futi nevanhu. Handiti hanzi aiwa haikona kufukura hapwa, haikona kufukura hapwa. Zvino mahapwa muya muchaoraka kana mazara zvinhu. Tinodzidziswa kuti haukona kukwata. Saka mwana azive kuti manje inini ndodaira kuti chii, nekuti vanenge vati haudye sadza zvonzi unoti ndaguta. Ndiko kutanga kudzidzisa kunyepa. Nditi mazvona ndiko kutanga kudzidzisa kunyepa tisingazive ikoko. Ngativapei imwe mhinduro yechokwadi. Handiti kana kuti ndasiyana mama vachibika, imhinduro haina kuipa here? Yakanaka pane kuti ndaguta. Ende mwana wenyu mumba macho maanenge ari mumavakidzani chinenge chichinge chikutu, vakaseva mutu unoona kudai, vakasumudza musuvanzi akadai. Saka ikoko kunyepa kuri kubvira pakukudza kwataurwa kuya, makudzirwo atakaita. Vamwe vanobva vataurwa kunzi munoroyiwa kana maakudzokera kuHarare musatauri. Vanhu vanoenda kumusha ipapa, vanhu vanokubvunza ive kuHarare muri kuno, munhu akuigirai kahuku, akuigirai tusadza tukezviyo, muri kudzokera rini? Aiwa tichiri kuno. Muri kuziva kuti muri kukwira bhazi manheru, asi mangwana munenge muri muno muchechi. Aiwa kanyepirako. Aiwa inini ndinoona kuti madzimai pane mweya watakangosikwa tinawo, mweya unotaurwa mazuva ano kuti wehakirosi, mweya wokungohakira maichisamba. Kuti kana inini ndikatadzana namai muvhangeri, uchaona Pastor Helen vakutongohakira kutadzana kwangu kwandaita namai muvhangeri, nekuti Pastor Helen vanofarira ini. But pakaita umwe munhu anofarirana naPastor Helen anenge atadzirana neni, uchaona Pastor Helen vachihakira futi. Saka tine mweya wokungohakira. Kana mama vakatadzana namai guru, ini chandinoziva ndakaintroducwa kuti ndimai guru, zvekuti mama namai guru vatadzana, ndimama vatadzana namai guru. Isusu vana amai tine tsika yekuhakirisawo futi vana vedu mumaconflicts edu. Ndosaka uchiona kuti kunyangwe mumba amai vakapesana nababa, uchaona kuti vanoda kuti vana vahakire muargument yavo nababa. Mweya wehakirosi. Uchaona kuti mwana musikana haanonoke kuenda kusaidi ramai, mukomana anogona kumboramba akashinga ari kuna dhedhi, but musikana nekuti mweya wekuhakira uyoyo uri maari nokuti munhukadzi, uchaona akutoendawo kusaidi ramai. Even mweya yechina ndosaka ichikasira kubatawo chii? Vanhukadzi. Shoko makukutu vauchirirei. Handiti maona kuparura kwandaita nyaya yaka kuti mukadzi ane basa uyu, mukadzi ane mhosva. Ende mukadzi wandiri kutaura ndini ndiwewe. Uri kutonyatsoona ipo pakurukurwa panapa tatotsika kunzungu kwevamwe, autonzwa kuti ndini, asi kuti uzvitaure kuti mandibata apa. Handitika kutenga nyaya. Inini ndikanetsana naLinda manager wangu uyu, vakisamba havafaniri kuzvipindira, vanhu vangu havafaniri kuzvipindira, mwana waLinda haafaniri kupindira, tinopedzerana tiri tu. Handiti kuzvino mukazoona towadzana moita sei?
mweya wekuhakira. Ndizvo saka muchiona misha yedu muchinzwa kuti paajoromiya avanzwanana nepavagumbo, chigumbu chakasiyiwa nemadzisekuru chiri kungoenda mumazukuru, chiri kungofamba. Asi kana tauya muimba saiyo inoyi hazvisi kukuhunika sei, hazvisi kupera nei. Saka tiri kuitei sei zvisiri kupera? Tiri kuzvitaura nekuti hatisati zvapera. Madzimai ukanzwa kuti amai nhinge vatengerwa mota, unotoita nendoita seiko, ndiri kutoidawo. Kana ndichikwanisa kutoshusha murume, ana mai nhinge vakazotengerwa zvakati. Kwamai nhingi, even mukutaura chaimo semadzimai, you will find out kuti zviri kuitirwa mudzimai biyangu muneighbor wangu nevana vake. Ndinozvichiva kuti vana vangu havasi kudi, havasi kukwanisa kuita. Ndotonzwa kakurwadziwa kuti sei zvaitirwa iye. Saka mweya woruchiva vanhukadzi, dai Mwari vatibatsira. Tinavo vakati muumere maoko. Mweya weruchiva, mweya wechindenda hauvake musha. Nekuti ava vakaita zvinhu vaita zvinhu, ava vakatengerwa fortuna yavo, ima hamuchada kafiti kenyu. Asi basa remotikari isi tinoziva nderekuti kubva papoint A kuenda papoint B. Saka kana izvozvo basa remotikari riri kuzviita, vanenge vaine marange rover avo zvakanaka, kayaropafadzo yepamusoro, vane mafortuna avo tinovada. Asi ngatitendei zvatapiwa naMwari. Kunyange bhasikoro chairo rinomboti chovha nai, nokuti mawaniro anosiyana. Mukadzi uye watiri kutaura pamusoro pano ari steadfast, anoverenga bhaibheri, bhuku reupenyu. Ndiri kudayira kuti vese vari muno maKristu, nekuti zvitendero zvese tinozvigamuchira nekuzviremekedza. Vanhu vangani vatema vanoda kuita varungu? Isi takasenza nguva yedu kavarungu ndo vanga vakawanda muzvikoro nemumabasa muino vanhu vashomanana. Handina umbonzwa umwe akambopa mwana wake zita rekuti Rufaro. Ko indava havazivo here kuti tine mazita akanaka? Sei vaidaro? Iwewe neni manje unonzi mwana uyu ane zita rechirungu, wamaisamba anonzi Dragon, ane zita rechirungu. Kutsvaga chirungu cheteka, kutsvaga chirungu ka. Iye zvino mukazvitarisa ka, ndiri kutaura nemwoyo unoda. Vana vedu vamwe vatsvuka zvekunge vada kubvira. Nebleaching, it's in fashion. Iri mufashion. Munoda kutsvuka sani konai. Mwari zvavakasika munhu vakati zvakanaka. Saka iwe uda kunaka nestandard dzani dzinopfuura dzakataurwa kuna Genesis. Anditika? Eka, vamwe vari kuwedzera magadziko, ma-enhancement tablets, kuwedzera mukaka. Imi muri kuti Mwari vakashoterwa here? Muri kuedza kubatsira baba here? Sei vanhukadzi, tiri kutaura nemukadzi ari steadfast kapa. Varume vakaita zvinganiko zvokufadza mudzimai. Zvamakanzwa kuti murume chokwadi akaenda out of his way kuti iwe watsva wabvisa ningi ganda rako repamusoro iri kuti hanzi varume vanoda vakadzi vakatsvuka, varume vanoda madzimai akadai. Avo vari pawo, kana ari mutema, kana ari murefu, kana ari mupfupi, indava iwewe. Chimwe chinoita kuti munhu womukadzi asave a steadfast woman ipressure. Pressure zvinotarisirwa pamusoro pemunhu womudzimai. Nani? Ya, ndiri kuuya ipapo. Zvinotarisirwa pamusoro pemunhu womudzimai ndinoona sokuti zvakawandisa. Anotarisirwa kunge ari a perfect woman kubva kusociety yaanogara, kwaakaroorwa, munharaunda yaari kugara, kwaari kushanda. Ndoda kupa maexamples. Munhu womukadzi anongotarisirwa kuti kana achinge aroorwa, ngaabate zvakanaka hama dzemurume, ngaabate zvakanaka amwene vangu, ngaangoita zvakanaka. Zvinei nekuti hapana anotarisawo kuti iye zvakamumirira sei. Tikada kutarisa vamwe vanhu vanoroorwa vari vanhu vakanaka, but nekuda kwepressure handiti anozova munhu anoshanduka. For example, ndiri kuchengeta vana bamunini, ndiri kuchengeta even vana amwene. Hapana anotarisa kuti saka ndinogona kunzi mukadzi waJohn anonyima, but hapana ari kutarisa kuti saka ari kuwana zvakaita sei. Anenge achinyima zvinhu zvani? Ndomubvunza wandiri kubvunza ka, hanzi mukadzi waJohn anonyima. Ndati ari kunyima zvinhu zvaniko? Zvake zviri pamba. Mandipindura.
Alright. Saka hapana ari kutaurisa kuti zvaari kunzi haandi kunyima kana kuti haasi kubata hama zvakanaka. Zvii zviri kuitika? Vana bamunini vane zviri kuitikawo here? Zvavari kuitawo zviri kuzokonzeresa kushanduka kweunhu. Saka anopedzisira zvichida pane zviri kutoitika zviri genuine chaizvo chaizvo zviri kuita kuti ashanduke maitiro aari kuita. Saka ndiri kuti mukadzi ane pressure yakawanda. Mwana akarwara zviri pana amai, murume akarwara zviri pana amai, amwene vakarwara zviri pana amai. Hakuna anozotarisawo kana kuti achinzwisisawo stress yaari kupindana nayo. Zvimwe nguva baba vakaita girlfriend zviri pana amai, zvekuti umwe akarerwa asina mboenda kunotsvagiridza. Handiti kachiri kunotsvagiridza, handisi kuti maonero nematende anosiyana. Umwe akazotanga kuenda kunotsvaga mushonga akazoubata nekuti baba vangaita girlfriend. Pane zvakakonzeresa. Saka ndinoona sokuti munhu womukadzi ane zvakawanda. Kuchechi anotarisirwa futi zvakanaka. Pamunozoona vanoita makuhwa vaya inyaya yekuti pamwe kumba uku haana kana wokutaura naye. Munzvimbo yekuti murume awanawo nguva naamai haana. Munzvimbo yekuti mashoko akanaka haana. Saka ane pressure, ibhodhoro razara rekoko riri kushekwa razara, musi warinongovhurika rinoti tubu. Handiti ndosaka wadzoka futi kwandabva kuya kuti tiri kunamata chiko. Why are we wasting our time? Hatisi kupona sei? Hatisi kupona sei? Nekuti mapressure uri kutaura iwayo kakukendenga nhando ikaka. Imi maikona yekuhedutswa nevaramu venyu. Handiti ka? Vanokuedza so, vagokuedza so vakakona kuti iri dombo harimuvhike iri. Haikona kuitira chinhu kunyara. Muri kuzvinzwa ka? Haikona kuitira chinhu kuti haikona kuitirwa chinhu, haikona kuita chinhu chekuti unoda kuzotendwa. Anotenda vanhu munomuziva. Handiti ka? Saka iwe kana waita zvakanaka chete watotendwa kare. Saka iwe uchirega kuramba uchinyunyuta kuti mfunge ndini ndakativatengera hembe iyo iyi vanga vasina kana hembe yekuzopfeka kumuchato. Ndo pressure yamakuidzwe pakai. Havana kumbotenda asi inini ndini ndakazodai. Haufaniri kunge uine pressure kana uri kuita zvinhu zvaunogona, kana kunge uri kuita zvinhu zvinoti zvakanaka. Tati pano tiri iungano yechikristu kai. Saka mufunge dai mufundisi vari pano vaitozoshama manje kuti tiri kuite anomufundisi vari pano vari kushama kuti vari kuparidziko nekuti tiri kuramba tichingotambudzika. Hanzi ino kuti vanhu vanoda perfection. Kusanzwa shoko kwatakutaura ko. Isusu tiri kuda perfection yeiko? Ko Jesu akati kudiko paakanga anzi good master? Akapindura kuti chii? Jesu vakaramba kunzi good master. Vakati hakuna kana mumwe wedu akanaka. We have all sinned and fallen short of the glory of God. Handiti ka? Saka isusu takangomira kuti pari kudiwa perfection. Kana Jesu vakataura kuti perfection iyi kai ndeyedenga iyi. Handiti? Asi uda unzi perfect nevaramu, perfect naamwene, perfect neneighbor. Iwewe perfection yako, whatever you do should come from the heart. It should just come from your heart. Zvakafanana kana kuti nepressure inoitwa nevanhu kana kuti panyaya dzemotikari yambenge ichitaurwa kuti uyu ane Honda Fit, uyu ane Fortuner. Society yakatoseta kuti vanhu vanofamba netsoka vanhu vakatarisirwa pasi, vanhu vanofamba nemafortuner ndiwo vanhu vepamusoro. Society inobva yaseta futi kuti vanhu vasingakwanise kana kudya chikafu chakati ndiwo vanhu vanotambudzika, vanodya chakati ndiwo vanowana. Nobva yaseta zvese kunyange zvinhu zvinopfekwa nevanhu kana nezvikoro zvinoenda vana. Saka izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvinopa vanhu pressure kuti tikazoita izvi zvakadai so izvi zvinonzi nesociety hazviite, tinozova vanhu vakashoreka. Saka zvinokonzeresa kuti vanhu vaite chero zvinhu zvavasingakwanise kuita vachida kufita. Vanozviita nepressure yekuti vakwanise kukwanawo musociety, vave vanhu vari acceptable kana panzvimbo dzavanosvika. Mawaniro anosiyana, haafaniri kumbokunetsa nekuti zviuya zviri mberi. Mwana wako makaona regai ndimbokuisai kunyika yakare. Makaona kuti ndombotora zvangu mubvunzo, unogona kunge uri unfortunate but mubvunzo wakanaka. Ndombotora kana zvakaita mapresident edu aya, zvanga zvakaita kana even ana the late president Mugabe kana chi. Maivanzwa kana chirungu chavaitaura. Vakaenda kugroup A school ipi?
vakaenda kuprivate school ipiko. Hapana handiti? But hazvireve kuti kana mwana ari kuprivate school anogona kupfuura ari kufoma group B. Isusu kana mwana wedu tichiziva kuti kune zvinoda kubatsiridzwa, ngatibatsirei. Varungu vane katsumo kavo kanoti bloom where you are. Ruva riri mugomo haridzike kuti zvinondikabhlumira muno mugomo nai ndinoonekwa nani, dai ndaenda mujinga megomo ndanobhlumira. Ndozvamuri kuda imimi kaizvi? Ndozvamuri kuda kaimi? Ipapo pauri bluma. Handitika? Kune vana vakadzidza kuzvikoro zvakasiyana-siyana vari kuita mashura nezviratidzo. Iwewe ndanzwa muchitaurwa panapa naMC panapa, mabvuma mese kuti ndakagadzirwa zvakanaka, ndinofara zvakanaka, ndiri kuzvifarira. Kana uri kuzvifarira, wakagadzirwa zvakanaka, zviri unique, kuwatambudzikire nezvamaitekla. Uri kutambudzikire nezvamaitekla. Ndati ndichifunga vanhu vachitaura, ndadzokera kumashure. Mwari achitisika takasikwa tine culture. Isu tichikura maisamba, taiziva kuti sevanasikana taiswa kudzimba dzanatete, taiswa kuna nambuya, kwataidzidziswa tsika nemagariro. Pandiri kuona kuti nawo adzoti takarasika papi. Other now vanatete vareplaced ne-social media. Vanatete vareplaced nezvakawanda. Pakuita the power of association. Vanhu vatinozvikomberedza navo ndo vakutirayira. Imwe yatoti the power of inner circle. Vanhu vaunozviunganidzira ndo vakuumba zvauri. Nekuti tikatora mukadzi ari ega pasina mumwe munhu ari right. Asi panozoya Jenny na Miriam na Susan, you see a different person. Saka I think the power of association need the power of inner circle. Uyezve nekushaya kutadza kudzokera kare kwatanga tiri kuti tairayirwa nemadzitete, tairayirwa nemadzimbuya. But now nekuti amai vakanditi tete vanoroya, mbuya vanoroya, handichagona kuenda ikoko. Handizive kuti sevanhu paculture wise takarasika papi. Vauchirema wako pastor. Zvandambotaura zviya kuti vanhu vanoita mabasa mamwe chete vane kwavanosangana. Vanotamba bhora vanosangana kuground, vanopinda chechi vanosangana kuchechi, vanoroya vanosangana kwavanosangana, vanoita chipfambi vanoita kwavanosangana. Saka ngatiregedzei kupodzana. Pastor vataura nyaya yeculture. Saka inini ndiri kuti inini nemi tiri kungoita gudza dungwe, hatinzwe bhuku redu ratakapiwa rechitendero rinoti Bible. Ivo Jesu chaivo vakaticha culture nemararamiro avo. Vakabva kudenga vari Mwari, handiti tinowirirana ka? Vakabva kudenga vari Mwari. Munoziva Mwari vakayeresa mbiri mumhuri yavo, mbiri yavo. Nekuti Mwari kamukugona kwavo vaigona ngoti tarisai kudenga mwana wangu ari kuuya, chouya chiri chimunhu chegold. Dai ndiri nini newe tine manyemwe, kwaitouya munhu wegold kuti mwana waMwari uyu vanoti chokwadi chaizvo. Ndo pressure iyi amataura kai, chokwadi. Asi Mwari pamusoro pekuti family iri important vakamuunza mumhuri yevanhu vaitoshupikawo zvavo, but akanga ari Mwari akagokura semuJudha nekuti akaiswa mumhuri yemaJudha. Iculture kai, akakura semuJudha akanochecheudzwa zvinoitwa maJudha, circumcision. Ko mwana waMwari kana Mwari vaigochecheudzirwei? Vaigochecheudzirweiko Mwari? Vakachecheudzwa kurakidza kuti culture iri important. Ngaaite zveculture iyoyo Jesu vakanochecheudzwa. Vainoverengwawo kwavaigoverengerwei, ivo vari vanoverenga vanhu. Nokuti Jesu kuya kwavakaita vaitoziva kuti ikoko kwandiri kuenda uku population yakamira so. Asi ativanzwe here unzi vanga vaenda kwaiverengwa vanhu? Muri muno here asikana? Kozva ini ndatiregai ndipinde kamubhaibheri kani nekuti ndine vechechi kaini. Vekunyika vangadai vati go maichisambashow go. Imi madai.
makonwa netsamba here imi ndoziya vamwe vangadai vadaidzira kuti amen handiitika ko muri kupi eka ndozvandiri kutaura kuti culture yataurwa apa tinayo yakararamiwa najesu asi yezvino ukati mumwe munhu makadikwa madhuwe indira madhuwe kani saka ndichifarira kunzi amadhuwe makadikwa madhuwe nzi aiwesta hakuna mati atichaita zvemutupo mazvitora kupi mazvitora kupi culture yedu yakasimba vana pasta vataura zvavo kuti nekuti kwazodai vana atete vakazara tese tiri muno ndisi atete ine mukatoti hakuna atete nevandanyara nokuti muroora wangu ari muno vana atete takazara vana amwene takazara vana amai takazara chataita chete tatadza basa pano tiri kutaura nemukadzi ari steadfast anoti mashoko ataurwa mubhaibheri haabve paari unhu hwake hwaanoda iye haabve paari kune vamwe vakuita madrugs vasikana nevakomana kunzi ndaigodiko hanzi peer pressure kutsvaga pekuhwanda napo what nonsense is that peer pressure yei wanga uchitoda vasikana tese we are a family but kana tiri mimbe hatisi kuburitsa ufamily hwacho kungotaura chete asi in action ka hatisi kurarama mazviri yaenda kupi koaction kazhinji kacho ndakaona semadzimai kana vasikana hatigone kufukidzirana sezvinorehwa neshoko raMwari chandakanganisa inini chinoda kutoti chitobroadcastwa munhu isi atonzwisiziva kuti mai nhingi vakatadza zvokuti musikana nhingi akaita zvokuti mweya wokufukidzirana sevasikana sevana mai uri kushayikwa mukereke zvikukonzeresa kuti vana vedu vazonotsvaga maadvice kana vakadzi vazonotsvaga kune dzimwe nzira dzisiri dzaMwari mashoko akanaka vauchirire maoko inini ndinengori nezwi 1 chete randisiri kunyatsopindirana nawo kuti kufukidzira nokuti kana tichifukidzira zvikura kuti ngatikavhanei inini ndikapinda maok kana mutm ndikanotora zvinhu ndikaba manyatsoona kuti amaisamba vaba vaisa zvinhu mujuzi ndoti aiwa ngatikavhanei ngatifukidziranei semadzimai ndibatsirei isusu tiri kuti madzimai ngatigone kubatsirana kuzoitwa tsumo yekunzi varume akatsva ndebvu vanodzimurana iwonzi mhandu yemukadzi saka iwo ndiwe enemy yomumwe mukadzi panobuda hirapo pane mwakasumudza ruoko apa taura ako MC Alright, ini ndanga ndichida kutaura kuti chimwe chiri kutitadzisa kuita ma-steadfast women inyaya yema-unresolved disputes, zvigumbu zvatinochengeta vana amai netubhuku tunenge twakanyorwa zvigumbu. Murume anotorimindwa kana hama inorimindwa kuti gore ra2020 musi wa17 November yanga iri Wednesday wakanditadzira zvakati. So already zvinozouya paquestion iri kubvunzwa namaichisamba saka kuchechi tiri kuitei because iwewe wega semunhu hauna kugona kuzviregerera. Apa uri kuramba wakachengeta chigumbu. So already tiri kuuya pamberi paMwari takatosviba. Saka tinofana kugona kuita let go. Iko nezvikune ma-issues e-mental health. Mental health chayakashatira inoaffecta iwe munhu. So I think kuti let's let go ma-issues anoti affecta. Gona kuregerera, gona kutaura, and gona kuva munhu anoenda pana Mwari achidurura nekuregerera kuti zvikunakire iwewe semunhu. Mashoko makukutu. Mudzimba mune mundufu ndo zvatinonzwa kuti fanike mukadzi waJona handitomboda kuti auye parufu rwangu. Munenge makasvinura muchimuona here? Munenge muripo here mukadzi waJona? Ndo paanotoya achitobika kamukadzi waJona. Tinotaura zvinhu zvisina musoro. Handitomboda uye akapunza kapu yangu akadini. Ndosaka ndiri kuti tinge tiri madzimai ari steadfast ngatinzwe iBhayibheri. Because panapa idini nemika tiri kufola short of the book. Zvese zvirimo izvi tingatopedza kuti pakati pakanyorwa zvakati pakati Bhaibheri harisi rokungoremedza bhegi kuya kuchechika.
nderekunzvera tichinzwa kumba, hatiregererane. Koiko kuchechi kwakazoita tumafaksheni tunenge twematongerwo enyika sei. Ende tumafaksheni twacho itwotwo ndiko tukaitwa kuti kana tikati ngativhotei, mukati amaichisamba munobva maona vekwangu vese vakazonzi mai nhingi, handiti mazvionaka. Mukaona muine tumafaksheni kuchechi, you are wasting your time girls. Tiri kupedza nguva yedu. Ende chimwe chinhu chataipira chatisiri steadfast, tiri kubvisa vanhu vaMwari pamuchinjiko. Tiri kupesha mafundisi, tiri kupesha vana mai mufundisi. Vanhu ava vane human side ravo. Zvino isusu vataenda pakati amai muri kuziva kuti tatongopedza ipapa, handidi kuti muzosviburitsa. Pasta tanga tati zvakati. Izvozvo kana zvakashata, mumwe wedu achiita zvakashata, ndozvataurwa nemuzvariwe. Ndozvataurwa kuti ko mukauya kuzondiudza kuti imimi zvamuri kuita izvi 1 on 1, zvamuri kuita izvi hazvina kunaka. Kana mukaramba muchidaika, tochienda kuna mufundisi, tochienda kuna elder, tochienda kuna mai. Iwewe haudi kuzikanwa kuti waona chivi sei. Iwe waona chivi, asi regai ndinyarare. Unoroiwa, unovengwa, urudirei kudiwa, uchivhara zvakaipa. Vana vevamwe vanhu vari kubuda nepawindo wakatarisa iwe. Asi kuti ndinei nazvo nhayesikana, mazuva ano zvakatoipa. Asika ndiwo wakasanangurwa iwe, ndiwo wakasangana kana Jesu ndiwe muKristu iwe uri kutyei. Kutya ikoko kunongorakidza kuti we are not steadfast. Hatina faith. Nekuti kana ndiine faith chaiyo ngavanditsamwire zvavo, asi ndavaudza kuti mufunge maigora, vana havasi kufamba zvakanaka. Handizive kuti imi munofungei, ndangoti ndikuudzei. Asi mazuva ano unogona kupindurwa rafu kunzi zivai zvekumba kwenyu. Handiti zvino izvozvo takazvidzidziswa kudhara. Kutukirwa zvakanaka ndo zvakaitwa Jesu. Aitukirwa zvakanaka, but makamunzwa kuti akamborwa nemunhu. Shoko raMwari rinoti hakuna muedzo unokuwira usina kumbowira vamwe. Saka zvese zviri kutiwira izvi zvakanga zviripo kare nakare. Isu ngatimirei pana Jesu, titarise kuna iye muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. Kana asina kuzununguswa, nesu hatizununguswe. Amen. Amen. Shoko ratakagamuchira iroro ngatirarame mariri. NaJesu tinoenda kure. Nguva ndeyaMwari. Mablessings anouya tikamira munzvimbo yaMwari. Amen. Amen. Regai nditi mbudzi kudya mufenje kufana nyina. Lead by example, people are watching. Uri mwadi inoverengwa neguta nemhuri. The Bible says, my grace is sufficient for you. Amen. Ini ndopedzisira ndichiti let's read the word. Hativerengei Bible. Ndinovimba kuti vanoda kuropafadzwa varopafadzwa. Vanoda kunouya vachinoita steadfast vachazviita. Hanzi kana uchishumira vamwe newe zvishumirewo. Neniwo ndanchifamba munzungu dzangu. Imimo mamuchifamba munzungu dzenyu. Tese tanga tichifamba munzungu dzenyu. Kunamata kunokunda zvese. Kunamata hakuna zera. Kunamata hakupatikidzwe. Kunamata kunogona kusvika chete. Asi isusu ngatitendeukei. Kutendeuka. Asi kutendeuka hakuitwi zuva ratakangofunga kuti tasangana naJesu. Tinotendeuka mazuva ese. Vamwe vanoti vakatendeuka nezuro, vamwe nhasi hanzi upenyu hwese tinoramba tichingotendeuka. Regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vachikaira chirongwa zvakanaka. Ndinoda kukutendai maita basa. Ndinoda kukutendai. Ndinoda kutenda dare repamusoro. Ndinoda kutenda chiita chitsvene chakasarudzwa naMwari. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei
tiri kuno kumadokero. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Tinotenda.